Sade mononi linjani makadi zvenyu kudzimba nekumabasa. Welcome to the Big Podcast. Naika sema zira munoita ndinofamba ne one co-host wangu anonzi Zim Khaled. And today we've got a special guest, one of the best vocalists wemuno mu Zimbabwe, anonzi Baba Keketso, Andy Muridzo. He is well known, akatanga wachimboimba gospel, akabva ku gospel akuimba culture music, but tiri kungonzwa runyere kupera kuti adzokera futi ku gospel. So regai tinzwe kuna Andy Muridzo as my co-host welcomes Andy Muridzo. Baba Keketso wagwan mi brother abomreze adibo nangosvika nekudya baba tinenge tarara takarohwa nezvizhinji tinoda kufanira kufidha dumbu rinoshanda munyatsofidhe munyatsodea bhozi hatisatatanga nyanyatsofidhe munyatsina zvinhu zvenyu zviri kuitira kuina vachakuudza zvizere zvatinenge tichiita but otherwise bo no zvese proper magitare zvese bo magitare ari as long as maproducer achiri vapenyu nesu mavocalist chiri vapenyu everything hapana chinotadza kuita aiwa bo vanhu vari kuconfusika kuti Baba Keketso vanonyatsozvibatanidza sei apa music dzavo dzimwe nguva vanorova gospel vanorova muchivanhu amina kuti munozvibatanidza sei inini I think ndogona kuti inini ndiri artist ndiri musician at the same time and ndabva ipapo ndiri munhu ane mararamiro ake asingakonzerne kana anyone wekuti chero nhasi mukanzi mandoona ndakapfugama pakrawa paipai ndo zvanechitoda kanenzwa chiti nhasi ndanzi ndatooneka kana kubhinga kwakazara nasekuru vari kurova zvezvi makuyi zvavo zvezvi munopinda ipapo ndo zvanei ndichida but munotobalansa zvese mandifungisa pane nyaya yakabva kuitika mai manjeka yekwa Hubert Angel. No, it's called Prophet Hubert Angel. Prophets. Ambassador. Ambassador prophet. Ndakaona kuti pakatomboitika tunyanya paindaneti vachimbotaura vachiti mai vazonzwaiwo vanaitora zvakasiyana. Okay. Amina kuti mimi makazvigamuchira sei mukazvitora sei? But I think inyaya yekuti inyaya yazongotrenda yazoenda pasocial media and so forth and so forth. Spirit Embassy ndokandoenda kuna president vedu vechechi ndakaona makota aka pafacebook mukanyora mukati I think ndaitotera nyaya chomusonono mukakota muchiexplainira vanhu kuti spirit nekuti spirit tafunga papabata makati maspirit nekuti spirit embassy like zvakaita kakunolinga zvinoconnect because vanhu vakawanda I think vane confusion yekuti munhu anemba zvechivanhu munhu anobata mushonga anode overzoonekwa ari kuchechi. So now they're saying kuchechi kutambirwa vanhu anoita zvimaningirindira zvino inini I think I'll answer them like ndiri munhu weculture. I love my culture, I love everything about me, I love Zimbabwean culture. Ndo inotipa hunhu, ndo makurire edu totoziva kuti amai vanomuka vachinzi makadii just respecting the lineage kuti uzova timan kune munhu akatotanga kubvira kudhara pamwe aitoita vachiberekana kusvika pazosvika timan. Vanhu vava vatifanira kuvati amademons zvadhakwa nekudai. We just honor them, we don't pray to them. So in other when words, we want to pray, that's when we go to church. Okay. So in other words, together kuti chivanhu chinji ringoribo chivanhu china mwari mukati futi. Yes. Saka hapana zvezvo kuti munhu anoti munhu aita chivanhu onza kubata mushonga kana kuti akudii chinenge changosiyana. It's like ndongokupa example like muna Old Testament and New Testament. Pane maitikiro aitira ku-Old Testament ndekuti vanhu vaiti kana vada masacrifice vaenda unopisa mombe dzodai vamwe vachitasei, and that was Old Testament. Vakazoya New Testament zvachinjwa naJesus Christ vakazouya vakati nakuyozobvisa but nanguyozowedzera. So isusu tiri vanhu vakangokurira muZimbabwe, you know, Africans, we're black, we have our black culture yakatosiyana nevamwe. Ndoyo yekuti we honor our culture and then we pray to God. Ndo pandinoda kutobvunza ndisandasiyira kwini kuti saka muchivanhu tinenge tichitobhilivha muna Mwari. Yes. Zita rekutoti Mwari handishona kana kuti musika vanhu. Exactly. Zvakofanira kuti ndikakubvunzeyo prophet anonzi chini muchishona? Muprofita haisi shona, hakuna shoti. Anonzi chima. Anonzi svikiro. Because hakuna wedre kuti prophet mushona. Mainzwi kakapini.
Yeah, and it's a little bit controversial. Pane panduda kuti tinyatso dzikanapo. Right. In terms of, I think I saw a video where the prophet, your president, Spirit Embassy, vachitaura some things remanjuzwere or some sort. As we all know, we know Andy Muridzo is somebody who related to our culture. You know, we've got tine madzitateguru guru, tine mhondoro, tine masvikiro amamchitaura nezvazvo. How are you relating? How is it? Zviri kufamba sei? Because kuma church mazhinji tonzwa zvitinzi kukanzi munhu anoenda kuchivanhu zvacho zvemadhimoni. Okay. Right. They don't accept vanhu vechivanhu. So your relationship with Prophet Hubert Angel right now, in terms of your culture, are you still practicing your culture, or makabva matosiyana nazvo makuita strictly gospel and stuff? Culture is not practiced. Culture is lived. We live culture. We breathe culture. That's us. Okay. Yeah. And then kuenda ku church, we go speaking to God directly. Kuchivanhu musiyana wongoita ndekuti kuchivanhu tinoenda, we ask for vadzimu vatisvitsire kuna Mwari. But sometimes vadzimu vanonoka kudaira. So what you just do is baba kana manonoka kudaira rikangoenda straight kuna anonza makomborero acho. Okay. That's when you go to church. It's not like we are saying chivanhu chakashata or chivanhu nechechi zvinopikisana. No, we have a wrong interpretation vanhu vese. When we saw the Bible, we read the Bible, we think Bible says stay away from culture yako. It doesn't. Apana pakambonyorwa izvozvo. Okay. Look at even Jesu paangodonyorerwa pamuchinjiwa. Okay. Pakauya vanhu velineage yavo. Ana Moses ana Elijah vangu vari ipapapo. Havasiro here vanonzi vadzimu vacho. So I'm saying in another context, I'm asking you kuti, if you are not to be in church, muchiri kukwanisa here kuenda pamacha? Ndinoenda muchinotaurawo, muchinonosumirawo, muchiri kugona kusumira here? I do. I know how to do that. Zvekutotedzera zvese. Ndopata tine confusion napo. Then my next question is, how's your relationship with Prophet Hubert Angel? It is a relationship here. Father and son. Okay. Yeah. The spiritual father? He's guiding me spiritually. Mentor? Yeah, mentoring me spiritually. Okay. All right. And he understands that side of yours? Yes, he does understand that side. And also, ningati variko pakutsiura. All right. And kuchechi vari kugashira ise? Because vekuchechi vari skeptical ka? Vanhu vekuchechi vanotanga kuti Andy, anoita zvakati, anoita zvakati, you know, people avazokugashira izvinoita mukuru. So I mean, like, how are they accepting you, the congregation, you know, at large? Do you drink? Yes, I do. Okay. Yes. Every morning, mashoko anogara wakataura warara wakatakwa. Ndekuti Andichamwe futi. Rinodhaka. But ukariona unoita sei? Not anymore. And he's been a bad person, like what people say on social media and all of that. But pandinopinda muchechi, and everybody accept me as mwana wemchechi, mwana womari, because church haisimba yemunhu wese. So ndo zvakangoitika ku Spirit Embassy. Everyone accepted me wholeheartedly nemaoko 7. Because vanoziva kuti zvekunze uko ndezvekunze. Kana tayamba maMwari chiuyawo ozochinjawo panonge zvaunongochiita bit by bit. Haingoerekani ungoti just like that. Yeah. I think ndofunga vanhu vari kunzwisisa. I think vanhu vari kunzwisisa pachivanhu apa munenge vatibate mushana manyanzi vachityo. I think there's this situation yaJah yekuti zvese zvinhu zvandaiona painternet makaenda mukanotaura mushero kuti maenda ndakambokanganisa ndikadai mukaregererwa ameno maikumbira wati zvine zvazvakakubatsira here mukeriya yenyu oro makafila sei pakuita zvinhu izvozvo? I think kwandiri zvinenge zvinekakubatsira kwazvakaita. Why? Because most people when they wanted to fight Andy vaipinza zita raJah. Pese ipapo. Yeah. Of which isusu vacho tineka kumboda
kuteedzera macritics katakaita kakazomboita kuti pamwe tite kakupesana nekudai handiti. But inini ndakazotoona kuti inini ndiri mudiki. Nangu ukatadzirana nemunhu sei iwewe ndiwe mudiki. Go kneel down. Zvekuexplaina zvese. Yes, I used to do that kudhara. Zvoda kuexplaina kuti aiwa onai apa pakazodai apakadai but no. Mukuru angaigare pfunde whether pane pamwe ndoborwa nababa soka uchinzowaba and then wozoona kuti mwana anga asina kuba but hapana pochoti mudhara imimi maandroera zina nhiri zvatopera baba wako ndi baba wako zopera. Saka apa mungezoti kuti cherevheni ari toti pamwe ndiye akatadza munhu unozongoendawo sekuti uri mwana mudiki. Ndakuti ndiye akatadza ndikuti tomboti let's say for example you just ungochipa kuti mukuru either atadza or ndoatadza. At the end of the day unozongonoitawo semwana akabvawo kuvanhu ungoti aiwa rega ndichingoti semunhu akamboteedzera indaneti zvawataura kuti sometimes unongoendawo nekuri kuenda wave kuti vanhu vakatanga kungotuka munhu vanzi ndiye akakuvhiringai pakatobva kuti vanhu vari right. Onzi aiwewe kona pawakangosiyana nauyu kona zvinhu zvako zvako zvatangodai but ndanda kuitira izvozvo ndakaitira cause you know kumba mningi ukanetsana nemukoma wako whether ari wrong whether ari right whether ari chii you'd always get beaten up by your mother because unongo uchinzi uyu ndiye mukuru. Saka inini ndakauya ndobva ndanoti inini semudiki I apologize zvinhu zvese zvapera iwo semunhu mukuru ane mudiki wake at heart. He then forgave and then life went on. Uri panoda kubvunza kuti it might sound controversial but iwewe saEndy Muridzo pane maitikiro akaita nyaya dzese idzi zvekunzi paindaneti kutukana nekuzokumbira kuzodii zvine here zvazvakawedzerera kubvisa pakeri yako kuti ungati kona pe pandikambonzi najava na tatuka notadai zvakandidaiwo pandikazonoti ndangoenda paindaneti ndikakunokumbira munhu akazodaiwo pane here zvekuti ungati zvakadaiwo kana kuti ingori nyaya dzongoti waingoitawo kuti zvingopera. I think rikatange nepatakanetsana you remember ina ndaombonetsana adina kunetsana na Ja. I just felt like zvaitika sizvo ndaida and then I went away. Atinambobvira tatukana yobata sapa kubuda kwandakaita ndakabuda mubudiro usiriwo kutoti ndatorama ndadai handiri and then zvese zvaitika pese pandaexplaina all that ndaigona angoexplaina but mabudiro chero uri wakatadzirwa chero uri wakatadza mabudiro andakaita ndonga ari wrong. And then I apologized. Svaka one day ato history aichataura nezve chii chakaita kuti wombobuda obvazo apologize no because vanhu vakawanda macho vaifungoti wakumbererekera kuzoda kudzokera ikoko ndagara ndiriko dhara because that guy is my uncle. Yeah, that's the question that we wanted to ask. Kuti, we know you've got we've heard this is social media that you are related and Magazumbo when you were growing up makazoenda divire kwenda kuna mrewa side kuna mrewa ikoko your upbringing, how was it? Manzi maimba muchechi makazobuda sei muchechi mchienda kunoimba secular music? Okay, point number one, muchechi andaubuda. I just went pakutanga pewe nangoenda ndikanoti okay, it's fine, this is the kind of music I want to do. Okay, ndobva ndaenda but asinombonita sendo chechi. Alright, even kufarira kwandoita chivanhu even mutase asinombonita sendo chechi. Alright, saka chinhu chitongori zvingori natural. I do everything but I don't forget God. With Jah Prayzah, you're in a family dynamic. Yeah. How was the rift within that family dynamic in you? Kufamily kwedu hakuna kana imbuzoti nini nemukomana we have bad blood pangoyo. Hapana kana kazoziva. Vanhu pavakazoziva vakatoenda kuapologize. Family katozobvunza kuti kukumbira regerero rechi. All right. Pane ngoma nenzi Onisimo. Is it Onisimo saying? Are you still working together? No. Angambori coordinator. Wanga siri manager. Anga siri manager ngari coordinator. Akango pesa nenyubo hapana kana pavane dambudziko. But muZimbabwe kanozwa kuti munhu akangonzi ndiye ari kukutsvagira basa anenge atoti ndamanager. Saka ngari booking team inonzi coordinator. Guys, time is yes manager. Komati sacho zvakafanana because chinzi yangoita the same thing. Ungoti asi manager anonetsa kuzoshanda nawo. Managers. Manager asi friendly.
as friend. Saka akaipa kana kuti munhu aripo. Aiwa manager anotomboipa. Manager ndandoti kuti basa rendo mberi. Okay. Because manager is friendly. Manager language yake ni basa. Also in other words, waiti manager then uvokati uyu ai coordinator. Exactly. Manager anoronga deal then coordinator ndiye anozoita so finalize pa ground nekuita restoration. Okay. Then paneka mukanyeka kachibuda the biggest vocalist in Zimbabwe. Okay. Nazichi. CRG Cristiano Gushungo. Kama ewe CRG Cristiano Gushungo. Kaka chingoidzika kaka. Ndekachoka yadiri kama dzimbori nyaya dzepa internet zvadzo kungotocha kaka. Because takatomuona muzino nekubhora akutofamba nemonya. Saka ndanyazonzwisisa nyaya yekuti zvina mwari mukati. No, you know Gushungo is a good guy and a funny guy as well. Gushungo, I think I started knowing Gushungo in 2019. Sugar Mom plays in Heights. And paka uya ndakamona trikushoya kwa murombedzi. Angani brother yake nofuna politics whatever, I can't say names. But ango yochota brother yangu inokufarira yatu kuda kudai. That's how we linked up na Gushungo tifamba neka briefcase kaka chitindiri lawyer. Tinenda ku tinelo. Aitindiri lawyer what angari lawyer. Angari lawyer. Aitindiri lawyer. Alright, imwe amuna kuzoita kwiridzira. Azina kozitswa azvindikonsene. Azvikonsene but wakatoona makatoona kuti aitindiri lawyer kana kuti iri lawyer. So no, ateto ningirikena pamba cheto yakana kumba wotongonzwa bhera kutorira. Security kuti pane munhu anonzi ari kuti ndonzi Gushungo ari kutsvaga. Then okay, it's fine. Then I saw kuti no munhu echi ari friendly. And then we started traveling together, tienda saving pataito mbenda kunoita kunoridza mbira traditional chichichi taitoenda naye atoripo achi ari muimbiri angari kitten rezo. Yeah, so I think what even pampacha aitoenda chinokumbira vanhu mari nezita rangu vanozonifonera kuti ko Gushungo mukudzosa mari yedu rini because ndinotogera Gushungo as well. Ko mari yedu mukutidzosa rini ndoti mari one day friend akatombomiswa pa robot pamfakosere mukadzi anenge pakanonzi so can take some orange panaka musika achitaura kuti ko muningina wenyawo ere panapa ndikatomupa mari akati in fact akasvika akati ndini Andy Muridzo because ndo madhezi anga anditora story andini Andy Muridzo nditichi muna apa akazondiona madhezi ndane legend 50 ndikati atete onai moti yandofamba nayo munhu amakauya munhu akakona yani moti zvanzanga ndikaonda fit cable tikati I've never driven a Honda since saka ndakazoona yake akudikirira tichitogara tese padese ndagara ukabuzuba I had one girlfriend of mine watigara tese ukabuzuba and then from nowhere takangonza Gushungo atora song yandaiimba nobva inoirekoda patatera ndikati iwe song yangu but voice asi rangu ndopandakazonzwanza Gushungo akutoimba atopedza ipapo akutopfeka tumabhareta and I was like oh wow. Also in other words, at least I mentored you wakufamba your own path though you stole the song that I sang ndizina kuburita it's fine. Also in other words utofilo proud utokasumudza munhu apa wakatomusumudza asi ndiri kuti inonzi chandakadya chamuka saka every zvawafilika kamuka. What's the beef though? I don't have a beef with them. You actually responding to each other on Facebook. No. Makanda uko tamanya tenda kwa Andy Muridzo tenda kwa Gushungo, we want to see what's going on. What's the competition ya muri kufila kuti paneka competition. Ndulana mega pama posts. I don't compete with anyone. I don't think anyone can do what I do. I don't think anyone can do what Timon does. I don't think anyone can do what you do because zvauneteo ndezvako. You understand? Inini ndinotofara kuti akazotanga kutoitwa aitanga neshungu dzekuimba panotomudza kuti mukudeni tombokurekodhesa ikasong chichichi ipapa haana kutaura ndakazongonango dai so pandakareply papost here it was when Nastro posted about it akangotora clip so now ndakazoona kuti ko uyu munhu uyu akunyanya kutaura a lot about
inini, a lot about Jah, and I was like, dude, keep our names out of your mouth. Kanada kukura wega. Jah is doing his thing and is doing his thing. My artists, they do their things. Apana nombo viraka simuka kuti producer ya rusimuka ne ototanga toroti. Inindo go no producer for timan. Just do your works. When wangone basa rako then wokupraise ni mabasa ako. Amenga ndanye pepa. Have you even managed to sit down with him? Mambo discuss about it, and because I feel like Semunu Mkuru, you came first before him, and I think at some point, Magatombo mumentra, naito famba mese, and I think Magatombo kone kwesli muri mese foot, mazwama ifamba mese sterek, muchinda kwa anonzani that producer. Marcelo, yeah. So, are you not thinking to sit down, Mambo Tower? I don't think I have time for that. I have time to look for money. And inangwe utindinogara pasi nemunhu atoda kusimuka nezita rangu. I can't. I'm looking for money. These days I'm not working for kugadzira zita. I'm working for money. So if vachiri kugadzira mazita, ndakatomureply paya. At least takatotrenda. So vakutomboziona zvake. Iye wana ndinopisa anoti ndijana nikovesa ndinomakunda. I'm the best vocalist. Zvaunofana kungoita, you just have to take him and ongomuisa mota mako, odriver mota, onomusiya kana pakaduma paya panomira mabhazi paya, obva waenda. Ukadzoka akaunganirwa nevanhu tovanda kuzoti azvoti vanopisa. Woyo. Yeah, I think zvapindura zvese. Inava Gushungo. Okay, then wemboshanda nemilitary touch like zvatambochimbotaura chaizvo. Vatomboburitsa zvimahits natamuka, but ndakazomboona munozomboita kana anything natamuka. Amunombofunga kana kumboita anything naye kana kumbodii natamuka. Tine zvinhu zvakawanda zvataitoronga kuita natamuka, but just that anenge ane mashedule yake maybe inenge iri tight, pamwe panomutsvaga schedule yake inenge iri tight, iye panonifonera pamwe schedule inenge iri tight, but most of the times Tamuka angamboitire tight schedule yako iwo. Saka angamboitire tight kutaura chokwadi chaicho. Tautaura zvatamuka ambofaka itire kuti ari busy for you. Unozati mulife ndangotaura this way. Ukona glass iri and atine drink ririmo, you understand? Ndogona inini kutokudza kuti drink rangu rendere 20,000. Imi motori Google amvoti iri 15, pandoti kudza kuti inini iri ndo rangu ndere 20,000. Kana uchitoda drink rangu ndipe 20,000. Saka it all depends on how you rate yourself. You value yourself. I think your answer is deep. All right. Then saka level ravo ndaanzwa zvakakura. Zvekuti watadza kutaura. Then there's this situation zvima AI songs izvi. Asi kuaffect here mudara. Imi munyazozviti ainisa Andy ndiri one of my top vocalists in Zimbabwe. But kwakungouya masina aya ingoti AI 2 minutes song yatopa pa trending yatoda kakutoimbwa. Is it not affecting you? Wambona baba vanofamba nebhasikoro ya. Famba nebhasikoro kana 3 kilometers every day vachienda kubasa vachidzoka vachiita sei. Mwana wavo akatenga mota vanoita sei. Vanoramba kwachingodaro. Azviti. Vanongojoina mota. Mwana unogara nemwana wako padheni iwe every day. Mwana wako arichovha iwo uruchovha. Wachienda same direction unongochienda. Chero musingaendi same direction. Uchovha bhasikoro every day uchienda kubasa uchidzoka. Mwana wako unogara naye pamba obva atenga mota. Unoita sei? Unoramba uchovha bhasikoro kana kuti wakutoti mwanangu zopauya mota inoenda uchitoorganize mari yefuel. Kana kuti wakutongonditakura mwanangu hapana pauchaisa fuel. Wakutongokutakura uchitongosiya ubasa. True, because we can't fight technology. Technology yangofanana ne izvo zvandataura zvezvokuti hakuna munhu anombofa akaita intelligent kupfuura mwana wake. Okay, so asi mwana anenge asina wisdom dzina baba vake. You get it? So in other words, it's like kujoina. Unotongojoina zviripo. Use it.
but tozoiso the natural thing yata inenge jero newani yonzi voice ra end apana baya paunongoitwa vamwe ungoti anongotora anongonyora song yako isam AI yotobuda ne voice re AI otoita mbiri vanhu ototi hit song but chiimba pa stage haichaimbiki saka unongo let's not fight it but let's work with it tisingabvise futi the originality record a band rese riri up zvine dignity yakapfuura izve technology but now nenyaya yekuti ndokuri kuenda nyika we are putting AI yoyo not pafull capacity but we are putting it mbijana so that inekamuka quality kataitsvaga katasingawani so karimo chakazoshata kuishandisa throughout hatisina zvatakuita mwari gift rakapiwa namwari ucharishandisa yeah vanhu wakawanda I think wakaita kastruggle neband kuramba uchishandisa band how did you manage like for the past I still remember tafunga band rakatangira pandemborona chidiyesa pana central pana 7 it should be 2013 or 12 but up to now richingoshanda wakazomanage sei zvokuti ungati nini ndakadai more than mamwe artist akazotadza kuramba sustain aishandisa band even up to now. I wouldn't say I managed. I didn't manage because even until now I don't need a band that struggles. You know, like band member got to introduce us to new one, but this is not only a band. But those we are show kuti my band my rules. Saka vani wao ininde mtemo kuti ndikati nasi munhu wese ngatimwe urine band rese ngatimwe urine kana usiri kuda enda unomwa mvura wega saka inini ndino zvandiri kuda kuti zviitwe ndo zvandoda kuti zviitwe that's how I've survived kuva neband but ko situation yekuti manager nema ideas awe naye for that band munoshandidzika nazvo sei ipapo zvokuti auyawo andikuona akutoti achamwari ndachimbofunga kuti paband timbodai is it one way chete kungoti like my instructions ako yo ano ayo manager obviously anotokudzora mukuru mukona kuti apa patoda kuita izvi ngatiregedzei because so then to wear out my options are right to shandisa iwayo but when it comes to kugadzira structure yesi nekuleya ma-orders everything is on me ndinotaura kuti izvi ngazviitike imitikiro ushu. Then my question is why do you need a manager if you're going to do the structure? Maybe what do you describe the management like your description this is what a manager is supposed to do, because most managers come in with ideas, they come in with change, they come in with advice to say let's do this, let's do that. So when you are now doing everything yourself, what's the use of management? Gandikupinde nchiti musoro wemba ndi baba simusha mukadzi. That's why we need a manager. Usaka manager ndiye mukadzi. Exactly. So my question is, when you're doing everything yourself, when you're doing the structure and everything else, you're organizing the band manager, the shows, you're there, you want these things done this way. What's the use of a manager? I think tinangoti tuti baba do musoro wemba ndiri but musha mukadzi. Okay. I think you answered so in other words manager ndo mukadzi. Exactly. Okay. Ndafunga onza ndingo ndingakuti ndina manjifunga zvinoita pa internet. Pane ngombo nyaya like yangu tangira pakati. Pane ngombo muzika kambobuda chingoti endu so endu yakamboya kumara like ati nyaya vanhu vanotoda kutombonzwisa tinge nyaya yei because pakagomira ngekuti endu like ndo zvakangoita fana noenda kuzopainzi endu bible zvinzi ko endu ndeupi. Okay, since yakataurika inyaya yekuti inyaya dziri private zvadzo dzekuti ndedze kwedu kunichi but since yakangotaurika I think it's okay kuti ndingo itaura in brief. Pai ndoda kuansa imangai henzi mangai zvimodo zvichicheni baba inini ndaiti kana start in England aka ane team reku UK tichikura ndimaipisa mazuva saka ndisi vanhu vakatanga kuita mabreak game maraiko angu mabreak game magame boy ma PSP machichichi kubata pattern yacho
so timu rakaondereda kutamba neni remukomboni mema indaigara zvangu kudenba ndaipinda mukomboni vaida kutamba neni so pakutamba neni vaizoti ndezvinhu zvavanoziva zvandisingazivi ende inini ndine zvinhu zvavanoda vasingatowani kwenguva yacho iyo savaitoti deedza totouya padheni paya pavanenge vachidya vobva vatonzi ishe yangu ipaiyendi time yandikurova mangaika iye ari bhizi kutamba ake brig game ndisa cause pakurarama mulife munotori nemararamiro akasiyana iwo nezvandoda kwauri zvandisina iwo nezvaunoda kwandiri zvausina so ndo zvaingoitika ipapo mukutamba imomo ende vana vese vanokwata zvavo obvious plus in England kakwenyu mangayasawanika ka plus ndaitopiwa because papurazi pedu vanongori papurazi pedu vanonge vachitoda kutenga mafavor kuna mumzi ukuti uchiunza dzimwe nyaya wega then pane nyaya yemapurazi yakambonzi mapurazi enyu ameno wati yakambotendera futi purazi nderangu ritoripo though rakatsvagwa zvaro namumzi naita sei but ndiri mwana wamumzi ndine last born yavo saka ndezvangu like zvese zvaizvoti vanhu vazoti ndakadai kutidzinga kuti sei aiwa those guys were actually fighting my mother ndichiri mupfana ndichikura ndaizviona zvese mumzi wanotopisirwa garden so pandakakura ndangoti inini vanhu handiiti violence now ndongovashandisira mutemo so unongoziva the last kicks of a dying horse anenge ari very dangerous ndo ana maikapwepwa Aiwa bo, amena queen. So, and you've heard a lot of controversial stories. We will not get deep into them. Yeah, true. But I'll ask a bit of, we need clarity. And he's the father of how many kids? 3. And is Andy married? Nope. And why is Andy not married? Because Andy munhu wevakadzi. Haunetswere nevakadzi pastage pepaya DM yako titititi. Andy munhu wevakadzi. Vakadzi vakamubona so ameno une zvaunoshandisa here because pane vanhu vakangoti hanzi kwambosvika padhuze naEndy chete wakutomuda. Handingati ndozvinoitika but it's like inini with women to tell you the truth panotaurwa pepe kunzi Andy womanizer what yes people might call me that but nini I'm a relationship kind of person but ndiri munhu anokurumidza kufinikana ndikatadzirwa nemunhu I rather not talk I walk away saka ndiri munhu yakuti unogona kuita relationship zvoramba oita relationship zvoramba you understand saka pane pakuverengwa chain yevanhu vakadana navo ukaramba ndo pane pakunzi and is a womanizer but I actually get into my relationships saka chain yenyu takabatana muoko takadaiwo inogona kuda kusvika kupi yevanhu yamukutaura kuti munenge muchingobuda ayode matoita kutunganidza mabhazi. So is Andy in a relationship? Have you seen someone? The viewers want to know. Oh yeah. I think pendakudza kuti zvema relationship kudhara zvaimondikosta zvaindistress and all of that ndikazviita I've been up and about but now I'm in the process of fixing not myself I'm okay. I'm in the process of like fixing how I see a woman for relationship. Okay, you dodged the question. Is Andy in a relationship? We want to know, the viewers want to know. Pamwe pane crush, pamwe nini futi ndiripo, you understand? What is Andy in a relationship? No, I'm not in a relationship. I'm in the midst of finding what yourself. I want in a woman. Oh, is it? Pantu panapa. Aiwa, ndiri nini? Natoe nini na pia wangu. Akuya imaya muri tu but apana ari kumvofona ari kumvotingiringiri you know. Kana mukava bana munosvika muchirambo kumta. Bebe ndinaro mda. Iri bebe ngi. Okay, Andy. How do you see Andy maybe in the next 20 years with this? Yes, in the next 20 years. Yeah, next 20 years. Would you in terms of music wise? Obvious. Music wise, I think I'll be the best Andy that has not been there. I think that Andy angasimboripo.
and munoza end aripo think in the next 20 years nendiri end angasimboripo angasingawaniki. Okay. Saka zvekuti matopindura vanhu vese vaita kuti aende dai amboyanzopushawo amboita serious vanenge vachichema kunzo kuti aende anorova but tinoona kunge anozotiregerera isusu mafans ake nemarovero anoita kuti dzimwe nguva anomboti akamboda kuti akamborova music dzimwe nguva amboita kunge arelaxa isusu tisiye tiziye kushanda music atirelaxe mda unofanira kungofamba kwese kwanoenda ungonobvunza munhu kuti ndipo song 1 yemualbum raendera 2025 andika unotoona mhango kuti song yandizive fact yekuti wauzive song it doesn't mean andakuiburitsa. Yeah, ipapo you understand. Get it. But vari kublutika vanhu ava. Why? Ndatsokona takuita zvemasingle undoburitsa single ndoipusha yakadaro. Okay, why vari kublutika? Is it not kuti tikuwapa zvavanga vasina kutarisira uro and wavaida asiri watawapa ipapo ngatimboyanza paongorora kuti why vari kublutika? I think they end in the second album. Your second album, you know, you brought the light to people. Yes, that album. Then when you give mangwema albums I have and vaku expect, I think pane pawaka ngoino change imbijana. Oropa wakano atingati kuchinjisa oropa wakangono taka step back mchana kakudzokereke kuti pamwe wakambobudisa pane maitiro wakaita uri mapushiro wakaita uri chi then apo ngo relax kuti asinzi ndadai apa ndakungova pachangosvika kwavari. Okay, maybe I don't know. Apana chinhu chakambochika when it's changing music andambobvira ndachinja chakachinja baba ndinonyatsa kupindira ipapo chakachinja igeneration. Oh yeah. Generation yataiimbira kunana dherira kunana kuya vatokura mwacho akatorora vanhu ane makambani nawo kuti anenge akaisa CD rake vachiteerera zvake music yake yaEndi akanzwa kuti pane posta raEndi anongoenda unogara patebhuru rake unoita sei hadisisiri isusu crowd redu truly speaking asisiri crowd redu kuti tounganidza mageto itso totanga kunojamba kuti nekudai so no zvezvo tozisira nana Hulengendi nana Madedidu nanani, you understand, ndo vanhu vachiri vanhu vakurira zvaizvezvo sisi haticharire tava brand ari kuzikanwa kunzi ariko. Saka crowd rako iyoyo iri rakura racho iri ukuriitire here zvariri kuda? Yes, racho rakura ndo racho riri kuchema kuti enda akambotipa nhasi pamwe pacho anoita kunge sasina kutipa azviite oro iwo uri kumhanyisa crowd risiriro. vanhu vari kucomplaina kuti enda anombotipa anodai. If you follow enda ufoka complain because I always dish out my best. If you follow Andy ufoka complain. So in other words, I was kufollow up my internet, my shows, coop and everything. Wachiona ma updates avo. But you one here zvauri kuita wewe Andy Muridzo brand. Zvekuti tingati music yako iyo oro vanhu vakawanda vakufollow kuti ma group kuti ma Facebook page kuti machi urumbo encourage yawe here vanhu. Because tokona kublame futi vanhu ka. Iwo wacho futi uka relax kuside kwako. Ne management yako, ne team yako ikwa Andy Muridzo. Vanhu vapi? Like andiwo wati vanhu vasiri kuziva vasi kufollowa Andy. Chii chauri kuitwa kuti vanhu ivavo vakufollowe? Because tikutovada futi vanhu vasiri kukufollowa. I'm posting stuff YouTube, I'm posting Facebook, I'm posting kwese nekupi. I put posters panenge pane show yangu. Pane show. Yeah. Saka kona munhu akanenge achinhingirikina vanhu unless tiri kutaura zvoti vanhu vari complaina pa internet. Vanhu vari complaina pa social media. Munhu wekuti ukanzwa achitaura kuti Andy watiregerera. Andika obva musendera song yomuti wakamboinzwa here song andikuziva kuti ndandisingaizivi ndende ndinoiterera. It's about a person ari kucomplaina asati aona chinhu, you understand. In fact vazhinji vacho maghost accounts, not vanhu chaivo. Kana uri munhu ane 5 sentences dzakakwana unofanira kunge uchiziva. Kana uri fan yaEndi unofanira kunge uchiziva kuti Andy aburitsa zvakati. Ya ini nangu ndiri munhu unongondiziva Andy, ndiri munhu anenge achingoti street handinzvenge ka because indi kutaura zvinhu zvitaurwa nevanhu zvinhu zvandinenge ndichinoona pa internet noti kubva musoro mangu. Like even if you check vanhu vakawanda chaivanenge vachitaura kuti no ukona Andy nemagonero anoita anofanira kunge atori kana pamusoro panhingi kana pamusoro pajaha kana pamusoro pa izvo zvonotozviziva isingori zvekunyepa izvi kana kwauri zvakatombosvika. Why mimi muri kufaitira kuti Andy aende pamusoro pajaha? Handina kuti pajaha, ndatipe vamwe vanhu. Ndingotora example. Why tiri kufaitira kuti alright Andy aende pamusoro pevamwe? Pevamwe. Audi here kuenda pamusoro pevamwe Andy. Ini ndinoda kuremekedzwa nemagonero andinoita.
but vanhu vari kukuremekedza vanhu vomubva vataura futi kuti isusu tinoda kuti tamuremekedza toda kuti remekedzo yedu iyo izomubenefita somewhere somehow. Okay, mafanzi ako rega ndingopa example nezita rawataura. I can't be on top of Jah. He's older than me. I can't be on top of Jah. He's been in the music for a long time. But in a very different, I can't be on top of him. He has experience over everything. People should stop saying if you just support Andy, wakanyarara usina munhu uri kumukompare naye. But into zviramba ndiye rise to the top. Inini ndingatoti you can't be on top of Baba Macheso. Yes, ukadaro tokuna kuwirirana kuti you can't be on top of Baba Macheso. Ndosaka tatotanga kuti Baba Macheso tikutaura pachia tikutaura kuti why andobva wanangana nemunhu wani. Ini ndachingotaura kuti pane mamwe maartisti ekuti vanhu vanga vachiona kuti enda anogona kupfuura ningi but akangowedzera pakati anowo kuti kana patop 5 yevanhu vatofarira ndienda nchiti ipapo kwambopaongorere kuona kuti chii chikushota kuti zvidaro pavanhu vari patop apo tombobvisa Jah tombobvisa Baba tovaisana Baba Macheso tombobvisa vesa. So why do you want me to be on top of people? Vanhu vari kukusapotewa. So they are supporting you and they want kuti iwe udye zvavari kukusapota zvacho kuti kona endi ndewedu saka isusu toti ange akadai ange mulife make achidaiwo not kuti ausunza usikuwana no but in terms of music wise varikuda kuti iwe udzore zvinhu zvako ndidzosa ndiwo kana ndikaita song ndoiposta paYouTube wobona song yaita 10,000 views iwo ini ndine mafollowers 460 something thousand, which means ivo vacho vari kucomplaina kuti ndiende pamusoro ndo vasiri kundisvitsa pamusoro. Saka blame iri kudzoka kumafans. It's 50-50 kwandiri nekumafans acho. Nekumafans. Yes. Saka iwo kuside kwawo it's more kumafans. It's more kumafans they are saying. Because kana doti ende patop. Varifana kusupport iwe. Support end. Kuti you kana 400,000 fans at least to expect 100,000. Oh sure. Exactly. Kuti and it's very easy kwa wuli kuti. Poster timani ndichita wait paroda. Chintocho chinoita kana 85,000 in less than an hour. Pandika posta nchiti mindiro nyoro inodzika gumagumo kune mute nona pane 1,000 in a day ona pane 1.5k views. Saka ni problem ndini ere kana bomzee kana yachiti end unoona wanaka video kana 400,000 kana 1 million. Saka even it means they don't love vanhu vacho vari kucomplain izvozvo. They don't love in this music, they love in this controversy. But Andy ngatichiite katikudze ka fan base tibvise racho ratofunga kuti hariti ngatitsvage ngatisarambe tichema kuti vanhu havasi kutibatsira ngatitsvage imwe way yatofana kutsvaga ndosaka ndichisa maposters eshow but vakutaura kuti kuda futi music kuti ipinde mavari mashows yes ani mashows akanouya vanhu here mashows dzotomaona. Personally I think doing a collab with an upcoming artist, it's destroying them. Why? Because an upcoming artist akauri kamupa collab paninga kuzotaura nevamwe vanhu like vanongoda kubuka mashows kana vada kuita mapodcast and all of that ataura kuti wanikanga nere ndini ngwewe ukuita song na bigger artist. So in what I do is I groom artists. Okay, but why vangu vandinotori navo right now ndine mufana wangu anonzi Shuto anoinspire neni wantototraina ndoenda naye kumashows almost every time ndichimuti gain experience. At one point atombomisa pastage ndikati imba song yako vaimba yangu. And I also have my little brother ipapo tukubabata ndiri kugruma futi ipapo tukubabata but isi tikuti why not tine the likes of ana Madidido tine the likes of ana Ulengende tine the likes of ana mfana Voutswa vamai manje ava ndeti tikuti why can't you kumboitoka na collabs now so that maybe tibate ama 2k ava because vafana ndi ama 2k. Okay. I understand kuti munhu mukuru anogona kutoteerera music yemufana akadi because anenge achiti music dzinoendesa vanhu kupidza but vatori nefan base ravari vapfana iwe une fan base ravari vanhu vakuru andikona saka kumbobatana navo so that umboita uchimboendawo futi kufan base ravo iwe utori nerako futi right. Ana Madidido Ulengende ana Chuma Stanichi Ulengende I think I linked with Ulengende pa birthday re imukulezi yangu. He's a good guy, respect and all of that.
I was looking forward as well patani sata sangana kuti collab naye, but then takataura ndofunga collab ichaita, and it was willing enda kurira Madedido. I've linked up with Madedido pama shows akawanda. In fact ikwana ukatasa kule tasho pano dedza ma artist pese ndinende sachidindo ne mukule yangu inonzi Jeff Windsor. I've done collaborations with Windsor. Then who else? Chillmaster Vault and for Madedido kudai Chillmaster. Then Oriano, we are on a song together inonzi Motoe Paper. It was a song yangu na Ghosti pakava paiswa yakritwa na Ghost. And then isuda benefit iwewe. Was pepe ngochimondudza kuti wakaita song na ningi. Masonga ndoto maziyana Shane. Mangocha ngito song ya Shane ukumbira wonsunza mfana. But isuda yo project iwewe. Inoitwa kuti kabuda inenge iri pa channel pa end and it. But ichito kuti end ambotora ma fan base kuma ama 2k yuko. Sasa mbofunga kuti kabatanza fan base ama 2k ni fan base rakura wanakuru. Rengera kura se ndo yachi yatukedza utaura hiyo. That collaboration ndo yatiri kuda. It doesn't necessarily have to be like Andy anofana kuti song akaita collab na artist uyo obviously pa page pake. No, if I do a collab whether pa page pangu whether pa page pa munhu, I just but you want it to be in this song tukuda itite in this song and featuring Chakati and this song yekuti it will benefit Andy, not kuti song you need a opposite was as long as song is featuring Andy you know to benefit the owner total and Chakati. We all know about music. Normally, you know the benefit of Muridzo song. When I need man, normally I don't usually benefit from zona YouTube, zona Facebook, zona chichi. There's some music yangu pa YouTube, there's pa DistroKid and all of that. Zona pera ininde zwimwe zvandinoita zvinondi benefit as city music. So if I do things ndichi expect to benefit all the time, kune ma youths ada kuraisa. And azvibofe zvakandita guru remusic. In other sense, I think Andy is being mature about everything. One, number two, he's trying to say, I'm at the level where I'm a mentor right now. Exactly. I've done what I needed to done back then in ndikaita fame yangu, but now I'm comfortable where I am. Wow. So he upper ceiling, he's comfortable where he is right now, and I think maybe he's looking at other things. City music chete, maybe he's farming and doing other stuff, so he doesn't have that time to really focus on. Okay. I wouldn't say I'm comfortable where I am. I'm content with what I have, but I dream for bigger things to happen. So look at me. If I go per show, do you not look on pay the 4 hours this? Ndichingoridza my hit shit. Kuma fans angu, not kuva show podza. Kuma fans angu, I can spend almost 6 hours ndichingoimba my hit shit. Saka ndoto zonete kuti what do I benefit? Ndotora yuta da kusimuka ari kutoshaya kutorarama sei ndobva ndaita collab ndoitora ndoita yangu. No, what I do is when I do a collab with an upcoming artist, I give them the song and then I market it on my platforms, but hii song yake, that's how I operate. Okay, Andy, just before we round up, because I paid. But we're just about to round up the show. I've noticed, Gucci, most of your songs you mentioned Tupare, and maybe my fans. And I was out, who is Tupare? Oh, Tupare and the Adam because most of your songs, I was driving today. Then part mixed biango the sangana ni sango but and wapana Tupare futi, and I hadn't listened to that song. I can go download my songs. So the fans Anzi is his ancestor. Before you go, we want to thank you for coming to the Big podcast. Although you didn't give us receipts, we wanted the receipts. But baramba babake kezo ujitivunze. Nachikupa my receipts, but tea. We wanted the tea. Unfortunately, kuti zanda pindura sizwa mama katarisi. So before you go, we would want an expensive style, which is a freestyle, but we call it expensive style. Anything? Oh, is there anything new coming? Yeah, I have kunewangu wasingaziwe. I have a song inonzi Minduro.
That's on YouTube, on all platforms. I have a song in the Siren Memorial. On all platforms, I have Dandaka Famba and I have Gogoza. But the first two, Minduro ne Siren, Zinema videos. Then Daka Famba ne Gogoza. I'm working on the videos. You're working here, got him to get go find him a video. And this Okunda Ango being and the same being about him. Okay, I was no go find the internet and the video. And can we also have your social media handles and the number for bookings? Okay, I'll start with the number. The number is 077 291 321. 0776 291 321 or 0772 957 317. And then Facebook, it's Andy Muridzo and Jitters. Then Instagram, Andy Muridzo, YouTube, Andy Muridzo, TikTok, Andy Muridzo Ngwenya. Okay. Hallelujah, hallelujah. So can we please have the expensive style for the fans? Okay. Chero, random song. Chero, just a random song. Zuvaranda zangana niwe mazizo wangu wakandikanganisa baundopfuura gungwa rinonyarara unakuisimba weya wabatwa unonyemwerera zvinyorunyoro sichangavanzika chigungwa kana izwi rangu richindidaidza ndinodhakwa ndisina doro hauzi munhuwo zvake wakasikwa nenyasha moyo wako wakasarutswa kunyangwe kufema kunondibata uri zimba remwoyo wangu unezwi rindobvundutsamenya sairini yegungwa inondikwevera shoma nezvishoma ndinoda kunyura ndinokuda pasisina kutiza uri zimba risina mushonga ndisina iwe nyika ina kunaka ndipe rudo rwako ndinonza kukuma ekuguma ndinonza kukuma ekuguma ndinonza kukuma uri zimba risina mushonga ndipe rudo rwako ndinonza kukuma gasha. Guys, from us, the Big podcast team, Sim Khaled, we're signing out. It's your girl Flamboyant Queen. Peace.